taritive icho kwadi muri yeZimbabwe ndangatire mukati mekureva mukati mekutaura pamusoro pekureva nyaya ndanga ndichitaura muri yeZimbabwe katika mukati menzvimbo yezhombe kana tero nyaya mukati menzvimbo yezhombe vakawanda vari kuziva nzvimbo iri mukati menzvimbo iyi chakaitika ndechekuti kune murume anga ari mukati mekurarama ari mukati menyika yejose ari mukati mekunze kwenyika ari mukati mekushanda ipoko aine mudzimai wake nevana vake pamba apa muri yeZimbabwe rikandikuzivisei pane vana ipapo vanokwana kuita vatatu vana vatatu vese vari pamba ipapa hapana mwana akaroorwa uye vana va vese vanoita senge vanorwara nenjere asi vanogara pamba ipapo baba vanga mukati mekushandira mukati menyika yekunze kwenyika ndokubva vaita chiaccident vari kunze kwenyika ikoko ndokubva vafira kunze kwenyika ikoko vehukama vakamira kusanganisira murandakadzi wemurume uyu ndokutumi kutorwa ndokuuya munyika yeZimbabwe vauya munyika yeZimbabwe kudaro ndokubva abatsirwa kusvika pakunovigwa kureva kuti akachengetwa nyaya ndiri kutaura iyi yane 6 months yaitika muri yeZimbabwe yane 6 months kudaro wiki rakapera iri kuchibva kwanzi kune nyaradzo rakanga yarongwa nevehukama kuti nyaradzo inofanira kuti yoitikwa uye zvechirango pachivanhu vedu chitema kuti izvo kana munhu achinge afa anoitwa nyaradzo agwetirwa magadziro yanga iri first stage yekuti haitirwe manyaradzi kudaro vanhu vakaungana yechokwadi vehukama vakasvika vavakidzana nemanext doors nokuzikana kwaita murume uyu ndokurara usiku hwese vari mukati mekubata basa vari mukati mekunyaradzana vemakereka ipinda mukadzi nevamwe vechivanhu vakanga varipo vachiparidza nokuimba pamwe chete nokuridza ngoma zvese zvemufaro zvaifanira kuitwa zvakaitwa pazuva iri chikonzera munhu wese aishivedzera kuti tiri panyaradzo tiri kunyaradzana ndizvozvo chaizvo zvadaro muri yeZimbabwe vari mukati mekunyaradza zuva rakabuda musi wesvondo vakawanda vamwe vakashivedzera kuti izvo tauya badzi kuzobatsirana asi kana zvazvirongwa hasisi zvoukama hwedu regai tiende zviri kunyama kudzimba dzedu vamwe vakaenda vakasara ndivamwe vakarara vakadhakwa nenyaya yekuti vanga vari pamafaro vakasara ndivamwe vehukama vanga vasina kwavanomhanyira vakasara ndivamwe vanotomanikidzirwa nemutemo kuti imi muri vatete hakuna kwamunoenda imi muri mukoma hamuna kwamungaita imi muri sekuru kana baba nokuda kwechinzvimbo chauinacho hauna kwauri kuenda saka vakasara vanhu vakasara vaine chokwadi chekuratidza kuti ndeve pano vamirira kuti zvirongwa zvemusha zviitwe right then you're she will be for wakachweba kemenekeaza muri yeZimbabwe kali kuti wamukaseiko wanoshedzera kuti Fred made kufamba na Clement achiringana vari pagwera apa kwanzi tinenge takachibata chisire ai support yeMan City kuvara wachona anenge akachibata Zimbabwe inzwai vanhu vakazokokorodzana kuseni zvikanzi veukama handei pamumvuri wedu apa tichiona kuti taita basa iri murandakadzi akasiyiwa nemurume ari pano pamusha pake hangabvi vana vake varipo panapa isu hama tasara tiripoka tochionesanazve kuti vana vari panapa kana vane problemu vanomhanya kuna ana ari padhuze zvichemo zvavo zvakamira sei uye zvepamba pedu kunyange hama yedu yafa mushanje wedu ndizvozvo ndokuenda kunoungana verudzi rwonatezvara verudzi rwokuvakuwasha kusanganisira kwakaberekwa mukadzi ndokuungana vaungana mukoma kepi ndinzwirei vati zii anove ndiye anonzi baba mufamily iyi ndokusumuka ari mukati mekutaura kuti nyaya tinaye panapa hapana mukuru hapana mudiki tiri kuzama kuonesana nemusha wasara panapa nehama yedu yakaita sei yakatisiya uyezve tiri kutenda nebasa ratabata chipanapa usiku hapana kuitika noise hapana chakaitika chaipa kuita kuti basa redu rafamba zvakanaka saka iko zvinozvi isusu vapenyu tasara tochiita sei nemhuri iri pano amai vakasara pano mune mashoko here amuda kutaura ko vamwe vachiona veukama mune mashoko auda kutaura here tichionesana seukama baba kana vakamira vachitaura munhu wese anokukwenya utokwenyera pasi kuti zvioneke order respect baba vanga vakafuratira door bedroom yashandiswa neumurume uyu nemudzimai wake yanga yakavhurwa nesimba ngwamakepi kuti baba door richirohwa sokuti munhu wese akacheuka anga akatarisa akawedzera kusimudza musoro kuramba akatarisa anga akafuratira akacheuka so hapana munhu akafungira kuti dhora vhurwa dhori rinovhurwa yes asi vanhu vakacheuka nekutarisa vaiti mavhuriroi rudziya ekuvhura dhori ichiita kuroverwa idzimba dzemazuva ano idzi dzikunakanaka idzi dzemadhoo akanaka anotengovo ko kana dhora kuvhurwa kudaro zvakaita sei munhu wese ndokucheuka dhoo rakazoteka kuti kwii richiguma pasi ichiratidza kuti rakuchivhurwa ndokubva ravhurwa munhu wese akatarisa kuchibva kwaita munhu akacheuka regai ndikuzivise mhuri yeZimbabwe mufi anga ari murume ane rasta asi ivo vanoti ivo vakunoviga mufi
vakati kurudzi kwedu ativige munhu aine chii aine rasta tinogera rasta tobva tarisa futi muchii mukofini make anovigwa aine rasta rake asi risiri mumusoro ndozvanzira kurudzi kwavo akafa aine rasta ndokubva agerwa dhora kuchinovhurwa mukoma KB munhu wese akatarisa ndokubva kwaita munhu akaratidza kuti ari mumba asi ari kudongorera zviri panze ndobva abuditsa musoro wese wakabuda kwete fesi musoro wese unyatsobuda kudai nerasta richionekwa munhu wese vanoti akaita sokusvika kuma 3 to 4 minutes akadongorera asina kudzokera asina zvaataura chake chokupedzisira akazunza musoro ndobva asadzorera musoro mukati nguva yaakadongorera mukoma KB kwanza hapana akakwanisa kumuvha paari munhu wese akakakutarisa ikoko arizi ende munhu akasika ndobva apererwa nguva yakazunza musoro munhu achichasa pasi ndokuva akataka kuti akagara pasi achisimuka apa maboko akamira Zimbabwe kana ndikada kuisa amai kumagunde ndichitevedzera nzira yakashandiswa vanhu vaibuka vachidoda hatizivi kuti kune munhu akanditevedzerera achiro amai kumagunde vanhu vachifamba musha wese wakamhanya kusanganisira vanga vasina kugara padare iri vakazenge vakukoto kumhanya kuri kuita vanhu regeti kumhanya nekuti hatiziva chiri kumhanya vanhu chii vanhu vachibva vaenda so izvi zvakaitika musi wesvondo kuma past 10-11 dzekuseni vana vanga vari pamba apa panga pane vazukuru vaviri vaienda kuchikoro nekuti vana vababa vakura asi havaendi kuchikoro havaendi kubasa nekuti varwere vazukuru chavo vakatotorwa vakaendeswa kudzimba dzavo amai muridzi wemurume wepamba apa akaramba akati handikwanisi kupinda umbo so vanhu vakatiza kubva ipapo akasiya bhegi kana ranga riri mune imwe imba akatosiya haana kudzokera zviya zvokuti sabhuku tinokudaiwo pano nekuti muri sabhuku vakangosumukawo vakadaka ipapo vakaenda saka pamba apa hapasati padzokerwa so ndichitaura nemumwe murume anove mwanakomana mufamily A but ari mwana mukomana kufamily iyi ina baba A anoti iye vana baba maonera tiri kuita vanenge vakarohwa neana kufamba kwavo kunenge kushoma isusu vana tagara pasi tichiti tisu tichaunganidza mari dzekuti tifambe nokuti tiri kuti isusu amai vanove ndiye mukadzi wemurume akafirwa pane here pavangaenda kunotanga umwe musha hembe dzavo chikafu zvese zviri mumba imomo ende vachida kunotanga pamwe panze ndiani anovatangira zvakare murume wavo ndiye akafa saka tiri toda kufamba isusu tinzwe kuti pamba apa chii chakakonzeresa mufi watakaona sekuona kwedu ndizvo here kana zvine zvataireva uyezve patakamuona achivhura dhoo ari mumba arimo here mumba isu takamuviga Papa Isabel ndiri kuvisualiza yese ndiri kuona drama rakaitika pamusha papa kuna nambuya vakazvida zvikuzotorwa nevane chivindi vangodonha pavakadonha vasina zvikwanisa kubuka kune vanhu veukama vakamwena kunongwabada kuti gogo simukaitedi asi vasina zvavakaona ende kubva ipapo vanodongorera nevanotarisa usiku vanoti hapana chavari kuona ende dhoo iroro rakavharika right imba bedroom yaigara mufi yakaita sei imba ine 4 rooms but dhoo rakavhurwa ndiro main door rokubuda panze ndoo rakavhurwa nekuti kwanga kwanzi munhu wese ngauya agare pasi kana vari kumapotoko vari kubikira vanhu make sure muri kubika muri ikoko but makaita sei makanyera pana kuti dove ukama ndokuenda kune muti wanga une mumvuri uri mberi kwemba ndo pavaitira chakacheutsa vanhu mavhuriro edhoo kana iye mufi wacho maitiro akaita akatoziva kuti ndikaita sezvizvi munhu wese achatarisa kuno kana kuri kundiona achandiona zvinhu zvemufi zvakagovewa here zvinhu zvemufi hazvina kugovewa vakataura nyaya yekuti panapa zvatinotaura ndezvekuti isusu murume uyu ane mhuri ende musha wake ende ane mukadzi asiya mhuri yake tikapedza nguva tichi tinogova chino tinenge tichinyeberana ane mhuri dzake zvatingaita panapa ndezvekuti vanhu vakatifanana nababa mukuru nanasekuru vane zvavanopiwawo apo neapo asi nyaya dzise dziri panapa ndedzipapi ndedzepano anga akura sei mufi uyu anga ane 47 years nevana vatatu saka vana ndivo vari kurarama
ne vanorwara senge vanhu vanorasika njere vese varipo 3. Alright, vane chokwadi here chokuti munhu akadongorera mufi maonero avo vese iri uyu mushaka ifamily imhuri hapana ari kuti hasiriye. Chiri kuvanetsa ndechekuti pavakaviga munhu uyu anga ine rasta ndobva vaigera but maonero vakaita vakamuona kuti ndiye asi paakauya apa rasta yake anga nayo. Baisabheo, pane here weukama agadzirira akazvipira asingatye kuti ataure panhepfenyuro mafambiro akaita nyaya? Ndine manhamba anosvika 6-7 eveukama anosvika 6-7 yatinogona kukumbira, nokuti ndichisvika mukati menzvimbo yezhombe munhu wandakazotaura naye ndiwe4 kubva pamastages ekunzi awa tete avo ndiwo mukoma vaizviti imbosema kutaura neavo imbosema kutaura neavo kusvika ndazoona ndikataura naye. Right, regai katozonzwa kuti pane here akagadzira kuti ataure nevateereri mamisi, vateereri manyama, vanzwe kuti nyaya iyi yakafamba sei. Baba Isabero, Baba Isabero, rekati mbonzwa vateereri kuti mufi ndiye akawanikwa achidongorera mumba kana kuti vanhu ava vakaita madzikirira, kana kungoti iwewo dai uriwonga uripo ipapo wakaona saizvozvo. 0713938538 0713938538 kana kuti 0789600748 0789600748. Alo Zimbabwe, alo Zimbabwe. 0713938538. Right, for 19 nzwa kuti ndiani ari parunhare. Zimbabwe, alo. Yes, mukoma wedu muri sei? Nami kusei koko. Hakuna kushakabatwa sekubata kwa makachita. Ndiani wedu uyu? Dr. Clyde. Kuva Clyde pabangeti. Clyde pabangeti apa. Mungatibatsira ose pane chatatsudzura ichi. Uzora kuti mufi akafara neshungu vafira kanga asina kunaka. Ndo zvinoita vafi vanofa neshungu. Pane ukamba panogona pana nechekuita nemufi ipapo. Tomboti zvakaitika izvozvo payasvika apa izvezvi chii chinofanira kuti chiitwe? Amai vari kugara kunze kwemushaka. Ngavati vatobatana ukama waoni amai ava vanga vabatsire sei kana iwe ukama vakatanga vatogara vaona kuti amai avo mafira yakaita vangazvifambisisa ngavatosa vabatsiri vakasimba chavo kwete vabatsiri vanozovharirwa mumba vai. Anovhavharirwa kuti imomo. Yes. Anovhavharirwa kuti imomo neungane rasta. Vabatsiri vanoziva kwete vanozobharirwa mumba. Saka pamusha apa hapana ari kugarapo, pakamhanywa pakatizwe mukomakepi hapana aripo izvezvi. Vana vemushakabvu, vana vemufi vari kupi? Vakatoenda kumba kuna baba mukuru kuna baba munizve zvekushena kuti avaendaiko endaiko. Vamwe vacho kwa vaida kutoramba zvakare vachiti kana tine munhu uyu avatevereri munhu. Right, halo Muri baba. Zviri kufamba here? Ini ndiri muri sei? Aiwa, kuno uku zvakarongeka, tiri kutaura nani? Ini ndiri Jack. Ani? Ndiri Jack ndinogara kumashonyori. All right, tibatsirei tinzwe. Ndanza sisi baba necho anogona akafa sina kunaka nembikini mukomana. Saka zvautoda kuti verudzi vagone kufamba vabatanidza vaone kuti vangaite sei kuti amai avadzokewo mumusha. Kuti mushakabvu akafa nehasha? Anga ane chiki. Wanga nechiki baba? Anga ane hasha, pane akabata-bata sina kunaka ipapo. Pane akakonzera rufu apa? Pane akakonzera rufu ipapo, zvautoda kuti ukamaendire vabatanidza vaone kuti pakagarike sei. Yaiwa, tinotenda ingoda. Halo? Ando dzako bosho. Ndinotidzorera kwamuri ndimi varidzi vadzo. Anditi kana ndafara chito ndikwanisa kuti mutambo Richmond JK. Richmond JK. Kana kuti Bobaliroi. Babaliroi. Ndafara kutaura nemu vakomana. Tinotenda.
maita basa 7 minutes na gogo kikido panzi panyedza kadaiso ndikunoya machembere mamwe ayo kutoti avachagoni kufamba asi vanotobatiwa ruoko nechini kuti apa panodiwa imini munorema kwanzi vachisvika ipapo nguva yaidzi amai kumagunde vaita maitiro avi gogo kikidoka panga pakaipa besa beo chakura ndizvo vakura zendakura but mweya unoti tiza neupenyu hwako paka chipinge jezi chipinge papa nyendinaye pale kuzama kutaura na baba vakaita vakadzi vanokona kuita ivo 3 asi pamba vagere nemukadzi 1 kureva kuti wekutanga vakaroora akarowa pasi akaenda ndokuroora wepiri ndokubva aenda ndokubva adzoka ndokuroora wetatu ndokubva aenda so mukadzi ari pamba inumber 2 asi izvezvi inumber 1 nokuti agere ega pavane vari pamba apa pane 7 umwe akaita 2 umwe akaita 2 one akaita 3 ndokubva vaita 7 pavana vamukoma KB nemhuri yeZimbabwe hapana mukomana vese vasikana makorokoto hairitifo kwadzakaenda dzinodzoka nechimwe chivanhu vanoti azvara rume azvara hadzi azvara rume kureva kuti akaita vanasikana but vanakomana vari kuuya nenzira yeukwasha chinzwai Zimbabwe pane nyaya yangu vana vese ava anove mudiki pavana ava ane 19 years ende makore vamwe vana ava havana kusiyana sereke vamwe vakasiyana negore vamwe vakatozvara gore rimwe chete nokuti ndivana namai vakasiyana vese ndati vese varipo 6 vana ava vakaroorwa nemurume 1 vese vari 6 vakaroorwa nemurume 1 kwete nekuda kwokuti nzira yekereke kana kuti chivanhu chavo murume anenge bhosho wekwamaiguru wekwamainini nekwamainini vese vari pamurume 1 so baba pakatorwa mwana wokutanga ndokubva aenda akatorwa rechi2 ndiye aiwirirana neakatorwa nekutanga vakazoti vana vane kufurirana kwavaita umwe wechi3 ndiye aienda kwachitasika kwa baba mukuru achienda ndokubva atorwa vaita 3 vanateche ndokutogara pasi nanzvadzi vakati hanzvadzi uri kumboongorere nyaya iri kuitika pe iye achisina kunakei baba vakati no problem nokuti zviri kuita mukwasha uyu pese paari kutora vana ava ari kuratidza kuti anotovada nokuti ane zvaari kuuya achiita zvikanzi hatizi kuramba zvamuri kutaura hanzvadzi haizi secret nokuti pese panozoya mukwasha achiita zvaari kuita inga munotidana 1 totozviziva kuti mukwasha atidana asi iko zvino zvaroora number 3 iko zvino zvara number 2 but vari vana venyu mese asi maonero enyu hatidi kutonga zvichauya mangwana panapa ya secret yedu yatiri kutaura pasina mukwasha pasina vana ava kana mwari vakatonga zvavanoda ndizvo here kuti vana vedu vanongomuka vashirikadzi vese 6 nokuda kuti mwari vatonga hatina kuti ndizvo but tiri kuonesana kana ukanzi zvadetsa mumba mapinda dambudziko ndizvo here kuti vana vese ava vanongomuka vachichema kwa mukwasha akarova mwana 1 uyo anenge achiti sisi wangu arohwa uyo anenge achiti munin'ina wangu arohwa vana varopa rimwe chete mumba muchete mufariro hanzvadzi maitiro akuita zvinhu zvasi right apa vanga va3 wachifuwa mukoma KB pasina masuwa ndofatorwa ari kutorwa zvokutiziswa here kana kuti ari kuroorwa anotizisa oendesa pamba ende mwana ukamubvunza ndenge achitoshedzera kuti ndisiyei murume wangu ende murume paanoya kuzivisa mari anobvunzwa kunzi gara zviya mari yaunzei tine vana vakawanda ndeyani kai kunobva yanzi ndiyanhingi so iko zvinozvi mukwasha paakaoneka kupedzisira pamwana wechi4 baba vachibvaramba mari vakati no ko ndozvoga here ndiwo wega here murume handichadi mwana wangu anoroorwa ikoko achipedza kudaro mukoma KB wechi4 ndokuita nguva ndobva aenda mumwe wechi5 kusvika vaita 6 vari pamurume 1 vaita 6 vari pamurume 1 so vanoti iwo mukadzi angoita chikafu ndiye anobika vanga vachibikiswa
vari muimba imwe chete vachita semajuti senge vana vari muimba 1. Murume achibva arwara mukoma KB. Arwara murume ndobva aendeswa kuchipatara. Pakarwara murume aichaya. Kungodya kuchaya achibva aenda kuhospital. Aenda kuhospital zvikanzi poison. Iyi poison yakadya murume. Zvikanzi chikafu. Zvikanzi ane mazuva achita zvinhu izvi. Hama dzemurume mukoma KB ndobva dzaisa nyaya kupolisi. Zvikanzi murume haana kwaanobuda. Anenge ari pamba pake. Kana iri poison akachiswa nemadzimai. Vakomana vabhandi mapurisa paka batai vanhu kwakuchibatwa madzimai ngoma KB ese pakasara 1 mukadzi anga asipo atoita zvechikoro achienda kuchikoro achidzoka ndiye mukadzi akasara vamwe vese vakabatwa. So ndakapedzera vari mumaoko emapurisa. Hama dzimapandi murume vachiti kana vadzoka vanofanira kunge vari pamba vega. Hama idi siko ikoko tofanira kunge tinayo isusu kusvika yakunzwa zvakanaka kusvika takuziva kuti akaita zvinhu izvi ndiani. So baba vakutaura neveukama vanoti inini pachangu ndakazovhurika papaya kuti shoko rakambotaura kunzi izvo kana Mwari vatonga vanogona kutonga mwana wangu kana kutonga mukwasha. Tomboti vatonga mukwasha ndinosara here ndiri shirikadzi vana vese sara shirikadzi nemurume 1. Saka izvi zvikuchema kuri kuita baba ndekuti inini zvandaifungidza ndiri kuroorwa. Mukwasha wangu ari kuroora chete ende ainipa mari yangu chero asina kupedza kuroora. Asi Zimbabwe handichazivi kuti vana vangu vari right here. Why nikukura kwakaita nyika vana vese vari kuperera kuenda pamunhu 1. Iko zvinozvi vari mumhosva yekunzi ivo vanoda kuenda kukoti yekuti vazive kuti sezvo varivo vaibikira munhu akadya poison. Saka ndiani akabikira murume poison? Apa vana vese vana vangu. Ya pakaipa. Saka mukwasha uyu akuseko. Mukwasha kasi kanganisa turi kuma 42 ari pasi be 45 years. Pamadzimai arora aya ane mhuri yakura sei? Pavana vake iko zvinozve handida kutsoga kuti ane mhuri yakaita sei nokuti vana vanofanira kunge vari vashoma nokuti angasingatore time asina kutora mumwe. Wandoziva akaita mukuru pekutanga ndiye ane vana 2. Alright. Vamwe vari kumashure vanasareza kuti vana vangani kuti iye mukwasha ane vana vangani ndopanisingazivi asi baba ava vane vana 7. Pavana 7 vese vakaenda kumurume vari 1. Saka vese vatorwa nemapurisa pachitwa tsvakurudzo kuti ndiani akadyisa murume uyu chikafu chine poison. Vachinzi vari kudzoka vachiita uongororo. Hama dzemurume dzichibva dzati havadzoke kungodzoka vachigara pamba pane murume wavo. Isu chambotora hama yedu. Ivo vakadzi vanenge vachigara vari vega isu tiine hama yedu. Tinyatsonzwisa kuti ndiani aida kuuraya hama yedu. Apa vese pane munhu 1. Ya pakaipa. So aunza nyaya kuti muti ndiani? Ndi baba vevana vavo kuti inini nyaya yekuti mukwasha akakuwara kana kuti sei zvese ndiri kuzvinzwisa but nyaya yaunza ndiye kuti bedu we vana vangu vangabatsirika sei. Handina chokwadi chokuti vana ava kwavari kuenda rutori rudo rwekuti varoda mukwasha vanenge vane zvavakaitwa vangabatsirika sei kuti vasimudze musoro vaonewo kuti nyika ine vanhu vakawanda. Vakadya roora revana vangani baba? Iko kwakuna munhu kunze kwemunhu 1 wokupedzesera ndiye asati aunzirwa mari iri nani apedzesera izvo zvipane nyakanyaka. Asi vamwe vese vakatoendeserwa zvekuziyiswa kunzi vana venyu ndini nawo. Right. Zimbabwe machinjwa chekupi? Ichipinge kunonzi Jezi Chipinge. Tine masho. Asi nyaya yandoda kutaura pana pamukoma KB inyaya yakaitika kunonzi kuHwange. KuHwange muri yeZimbabwe kune nzvimbo yakaisiwa chibhorani. Chibhorani ichi vanhu pane vakazviita komiti yepachibhorani. So vanhu vakatanga vachinzi chibhorani chinovhurwa kuseni 12 kuchobva chavharwa. Chozovhurwa zvakare 12 kuseni asi kwaizowanikwa kumapast 2 past 3 past 8 dzemanheru pane ma1 ekuti kana kaenda pachibhorani unoona vaine moti vachinzizo hamuvaziveirawo ndivanhengi. Asi chibhorani chechi checommunity 12 o'clock chinovharwa chakaguma chavharwa na 8 o'clock. Vamwe vanomukira kumabasa vanenge vasina mvura asi chibhorani chemunhu wese. Mukoma KB musi weFriday vanhu vakatara kunetsana vari pachibhorani vachibva vati ivo nhasi chibhorani hachivharwe.
nasi achivharwe. Ndiani aivhara, ndiani aikhiya chibhorani? Vanhu vanosarudzana kuti kwanzi uyu ndiye komiti, ava ndiwo vanovhara ava. Zviya zvokuti vana vari munzvimbo munogona kungonzwa kuti muri kuzviziva here kunzi nhengi ndiye akuita kati, asi vari kuti ivo pachedu hatina kugariswa pakati siposi kunzi uyu ndiye nhengi. Takangoona vanhu vachinzi ava ndo vanhengi kutovhara chedu, kana wacho vanenge vachisumuka nokuda kwesimba ravanenge vainaro. Musati matsudzura zvakaitika Friday, chibhorani ichi chakacherwa nani? Right, chibhorani ichi chakangogara chirimo checommunity. Okay. Kunzi chibhorani ichi ndechemunzvimbo. Chakacherwa nehurumende. Chakacherwa nehurumende. Okay. Right. Zvadaro mukoma KB. Musi weFriday. China ndo pakanzizo chikoro achivharwe. Chavharwa. Mangwana acho vanhu vakaramba richivharwe ende vakabudirira vanhu. Mangwana acho kuseni Friday. Chakatomuka 8 yachona chisina kuiswa kuvharwa. Chisina kuvhurwa. Kunzi nezuro makamanikidzwa chibhorani chivhuruka. Nasi achivharwa. But ipapo pachakavharwa ipapo pane vamwe kusanganisira vane makeys vaenda vachichera mvura asi vamwe vanhu vasina, kuratidza kuti ndivo vane makeys. Papa Saturday pakamuka kuti usvike pachibhorani, zvibhorani zvinovakirwa ka paipa inobuda mvura paipa panenge pakaisiwa chiraundi chesimendi chokuti panodonhera mvura pasaite sei pasachereke. But 5 meters kuti muende kunosvika pachibhorani chese panga pakaitwa chimbuzi. Mamusingasvike pachibhorani ipo pacho panodonhera mvura paipa kusanganisira patepi yachona yange kaita zvokuzorerwa, kozoita chimuti chairatidza kuti icho chakasungirirwa pakazodzorwa, chairatidza kuti pipe inobuda nemvura iyayi iri straight iyayi yakatorwa chimuti ndobva chasungirirwa maplastiki nezvimadhende kumberi, ndobva zvazorerwa chimuti, ndobva chabairirwa mutepi zvokuti kana mukachidhonza pakachidhonza vakachiona chine jira kumuromo rakazorerwa chimbuzi. Pacho panodonhera mvura apa pese panga pane chimbuzi ndobva paisiwa bepa rekunziso chicherai mvura. Ndiani anganyora bepa? Hapana kuziva kuti ndiani. But vanhu vakunetsera pachavo ivo vanoti ivo hationi kuti vanhu vaita zvinhu izvi vanga vaine chinangwa chokuita zvinhu izvi, asi vanhu vaita zvinhu izvi vaita nokurwadziwa. Saka tinoda kutanga kuti vanhu vari kuita zvinhu zvinorwadza pana pavanhu musaite izvozvo, asi tozoudza munhu akauya nechimbuzi pano kuti kana warwadziwa usaite zvinhu izvi. Saka izvo zvichibhorani ichi kubva musi weFriday hapasi kumuwa mvura. Ameno kuti vanhu vazofunga kuti iko zvino chibhorani chasukika chinofanira kumuwa mvura ndirini panenge paitwa sei. Saka izvozvi mushure mekuiswa chimbuzi chibhorani chakakhiwa here kana kuti? Iko zvino zvapana key mukoma KB. Key itori chimbuzi ichocho ndo key. Aisa key nevangasingaise key vese hapana kumwa mvura, havasi kushandisa mvura. Akaita izvozvo wange kana ukawawiwa ndopo unifika pakuita tenepo kwenda katsuta shuwa kwanzi izvo chicherai tafanana. 0713938538. So mubvunzo ndira kubvunza mukoma KB ndikokuti kwamuri imimi kuri kuitwa sei? Muri kuvharirwa chibhorani here, asi pachiri kuvharwa muri kuita sei? Ko kana chaimbovharwa chaakuvhurwa makagadzirisa sei? Tipanane mazano ekuti kwese tidzidzisane tisazosvika panguva kuita sei yekuisa chimbuzi. Huku yechibhoyi inogona kupedza 10 years ichirarama ndinonzi Nyasha Chiguya, ndiri kuMount Habden, achibva adzoka zvakare zvikanzi kekekekeke wange auya nemoto. Ndinonzi Nyasha Chiguya, ndiri paMount Habden, ari kutaura nyaya yechibhorani ichimbuzi. Hey, pane vari kutsvaga zvikanzi tiri kutsvagawo kanhamba dzeuyo akarowa go back to sender kumurume akagadzira murume uyo panyaya yemudzimai wake yainetsana naye. Chokwadi muri yesema namba inoti 0781 150 770 0781 150 770 0772 143143 0772 143143 ndiyo imwe namba yachona 0781 150 770 0781 150 770 0772 143143 0772 143 143 ndizo namba dzacho. Tinotenda.